Hello football fans, welcome to In Touch with a Legend. This is your favorite football show where we bring you a Zimbabwean football legend to come and share with us their football journey, the shenanigans and interesting stories. Today on the show we have got none other than the bomber, Maronga Nyangela. He comes here to tell us about his journey, the goal that he used to score. He is going to tell us about why they called him the bomber. Maronga Nyangela. Maronga, welcome to the show. Magadi wana Zimbabwe. Okay, Maronga, this is Robert. I'm going to straight into the show. We only heard about you prominently when you started playing for Black Rhinos, but we want to know where it all started. How did you end up playing in the Premier Soccer League? Yeah, always bora ndakatangira pasi. Ndakatanga ndichitamba zvekuchikora yake noti handingazvitaure. Okay, yeah. Kwandakatanga chaiko kuda kunyatsonekwa ku yainzi Sadafa Football Club, social club. Mbare. Ndiko kwandaitambira ikoko. Taitamba nana Sticks, nana Edgar Tsvere, nana Sunday Masauso, nana Boniface Makuruzo nevakawanda. Ndoka takatanga kutambira bhora ikoko. Okay. Ndadaro ndakazojoina team yainzi Screenton Tigers. Yeah, Screenton Tigers. Ndoka takatanga, ndoka ndakazoonekwa ikoko. Yanga iri division. Yanga iri division 2. Okay. Yanga iri division 2. Saka isusu taitoro bhora iro riri division 2 serisina risina basa still but uchitoonekwa talent yako ikoko. Ndoka takatangira ikoko. Ndabva ikoko ku Screenton ndabva ndazoonekwawo na Boniface Makuruza akati. Who is Boniface Makuruza? Boniface Makuruza anogara kuMbare. Yeah. Kuma Joburg Lions. Aitambira Black Aces that time. Oh, okay. Aitambira Black Aces that time. Saka ndiye akazoti shamwari uya ku Aces uku. Nzvimbo yako iriko unokwana. Ndichitambira Screenton. Saka tadaro takabva taenda ku Black Aces. Black Aces yaitrenera kuma Zimbabwe Grounds. Mazego. Yeah, kuma Zigo kwanzi kuma Zimbabwe Grounds. Saka kwaitrena 4 teams ipapo: Caps, Dynamos, Black Aces. That team achisa kuti ipapo pama Zimbabwe Grounds different league. Metozoti iri ndore Dynamos, iri ndore Caps, iri ndore Black Aces. Right, tichitamba kudaro wanzo. Unongosabhorera mazuva maita warm up 4 rounds. Kwakusina zvimwe zvese zvimaingonzi bozi maitanga kutamba bhora kuma vanhu vaipedza basa na 5. Imi muzosvika kuground ma 5:30 to 6 o'clock. Mongonzi warm up gentlemen 4 rounds. 4 rounds. Matobo vamwe kana kusa stretch afuti vanongana stretch. Papasina izvozvo papasina. 4 rounds madaro makusarudzwa team 11 versus 11. Kwakusina zvema small sided games zvako mazuva ano zvokuti aiwa yaingonzi FA ngaritsve bhora 11 versus 11. Saka richitsva kudaro bhora ini ndabva ndasarudzwa. Patakaenda ikoko takaenda tiri nana Moses Chunga. Moses Chunga was also there. Kuma trials, taenda kuma trials. Moses was there. In the other guy, I can't remember, but until about 7 of us. Saka pa 7 ipapo ini ndakakwaniswa through Boniface Makuruza akati chimbomutraya mumbomuona kana atadzawo. Saka guys andakaenda nawo vakabva vagariswa chipanze. Ini ndobva ndaiswa kureserve. Ndabva ndatambiswa. Pandakatamba ipapo kureserve side ndaitamba D-League. The bomber. Yeah. D-League. Ndaitamba D-League ipapo time yacho yo.
ndaitamba defensively. And I'm trying to think. Chiona D-League. Tell us about ndaitamba Luis. Zuramba. Ndaitamba. But pandaitamba ipapo ndaenda kumberi Sterling. Saka ndichitamba kudaro ndakabva ndarowa pa 15 minutes I had 3 shots pa gate. Brenner was Brenner ndianga ari pa gate. Brenner Msiska. Brenner Msiska. Oh, okay. Interesting. Ku first team kwe Black Aces ari pa gate Brenner Msiska. Saka tichitamba kudaro 3 shots ndarowa Brenner achita sei achiseva. Rimwe chiswa kukona rimwe chiswa taitamba. Ashford was the other side. Chimtanda. Ashford. Yes, sakambonzwa nezvake na Brenner. Saka achi ndopa akabva mhanya macho kumakochi akati imi chimpana icho hamusi kuchiona here. Saka vadaro makochi akabva haana time because vanga vane player power achi player power anga ari maplayer power King azinombotora maminutes ndakabva ndachinjwa zolanziwa kutamba first team but wakutamba behind ma strike indama nekuti mamchirovarova mabara pagate ndokuti ndanchirovarova mabara pagate. Saka tada kuti kuise kudhuze negate chine chinoda gate. Right. Tadaro ipapo ndakabva ndatamba Aces andinazombotambira futi kureserve side. Yeah. Pandakangochinjwa ipapo ndakabva ndangobvira ndatamba ndakazoenda kunotamba our first match against Zimbabwe Saints ku Rose Camp. Oh yeah. Ku Bulawayo ku Rose Camp. And then ipapo tichitamba kudaro ndakagoesa ndakarwa 2. Rose Camp emapurisa. So it was a police camp. Yanga ine ground rebhora rinototambirwa Premier League, rinotambirwa Super League. Ranga rakanaka ground iroro. Take us there, take us back there, guys. Take us back there where even a police ground could be played. Premier Soccer League could be played in a police ground, in a police camp. Yanga iri home Take ground. us back there. Yanga iri home ground yeZimbabwe Saints. Yanga iri home ground yeZimbabwe Saints. Mune loan yakanaka. Take us back. Yekuti kana 6:30 yaitamba imomo. So how was the game? Takatamba bora tabva tarowa. Takatanga tarowa 2-0. Tarowa 2-0 kudaro. Tichitamba ndakabva ndagoesa go bora 1. Ndora it was my first ningini go bora ku Super League. Yeah, Super League. Yeah, in the Super League. Yeah, in the Super League. Yeah, Super League. First game, first goal. First game, first goal. And the manje. Kuna achi maida kunzwa kuti achi akati ndiyanga chimpana cha. Achi akati ndambokutaurirei chakapenga chimpana ichi chinotipa mari gori rineri. Unongoziva Ashford munhu weaida anga ine talent yake kudhara. Saka tichitamba kudaro akazoti chiregedzai kumise kure negate. But by then that time papa ina Sunday Masauso ndiyanga pagani Masauso ndiyaitamba gani zvikanzi no chumisai padhuze nesusu ana Ashford chimutanda tichipota tichimuita sei tichimupa because chine emu yogoesa bhora. So ndaitamba kudhara taitamba two mastrikers. Saka ndaiti Masauso ini ndiri paside but ini ndindainzi ndaitenderera Masauso ari target man. Saka Masauso ari target man ndaimunyasoziva kuti bhora rikatsikwa naMasauso iyaipa atoziva kuti aingoseta paside. Inini ndorova ndopakazobva nickname yekuti bombe. No, nickname yekuti bombe atozotaura mozotuza vaichaningire ngatimbotiende ne-ACC mamba kuningire kini manje magoyesa first goal first game.
ndagoesa kubva ipapo handina kuzomira that whole season. Kwamunotaura kwaMoses Chunga mamina nekuma-trials ka. Akazoenda kupi? Chii chakazoitika? Moses Chunga haana kukwana kuma-trials. Akanzi hakwani because angane of course tandini tumabhodhi twakaita saka makatorwa sei achita zotorwa imamina tumabhodhi twakafana. Saka bhodhi yanga yapinda papi? In life malaka anoita sei? Okay, now you talk. Malaka anosiyana. Okay, ndoba naida kunzwa manje kuti atinozoitaura kuti paka Moses Chunga anga aripo but imi makazotorwa atinozonzwa kuti Moses akazoita top player. Angari lazy chi miri wake angari so saka yesizwe akaluza kaba. Vakatoluza wanzo vakatoluza. The following week yacho vakanga wanzo vakabva wanzo kunzi Moses Chunga aenda chi Dynamos. Akutotamba first team. But abva kuchi amboya panapa. Amboya kuno unoza takarwadziwa. Yeah. But that is life. That is life. Kune umwe akasarudzwa umwe asingaite sei asingasarudzwa. So how did you end up that season? How many goals did you score? That season I remember. But season I had 13 goals. How old were you? I was 19 years old. Super League. First season. 13 goals. 13 goals. My top goal scorer mazwana ari kuisa 11 kamunomo. Havana passion yebhora. Hapana mazwana. Ava mutembe season 13 goals. 13 goals. And I still remember Sheikman akagwesa, I don't know, but I was. But ndiye akaita top goal scorer. Ndiye akaita top goal scorer. And with my 13 goals, ndakaita third. Okay. Ndakaita third. Ndinako ka trophy kacho aipiwa kama trophy kuti number 1 2 3 maipiwa matuma trophy with my 13 goals ndakapiwa ka trophy kapo kuita first season yangu top goal scorer. It was in 1982. Hey. And then 1983 tobadedzwa ku inini na Moses Chasweka tadedzwa 3-2 tadedzwa ku under 20. Yes. Our coach was then Peter Nyama, the Thunderbolt. Yes. Yeah, that's where ndakakopa kugwesa mabhora. Yeah, Peter was in the Thunderboots. In the Thunderboots. Peter aindi trainer. Under 20 man. Under 20. Taita individual training, shooting ndaisara ndirichi nana Madinda nana Boyne Lovu tichitamba kuma under 20 nana Willard Kumalo. Hey, yanga yakasimba under 20 yo under 20 yanga yakasimba under 20 yo but team that you are mentioning now. Team yaitinetsa chete iZambia because yanga ina Kalusha bwana. Takapira tichinetsana neZambia ukagara. Do team yaitinetsa iyo. Saka maida ku prepare tournament ya under 20. Yatambirwa kupi time yacho? Time yacho takatambira muZimbabwe. Yatambirwa munomo? Yakatambirwa kuRufaro. Mateams ese akauya. Tikatambira muRufaro Stadium. Takatamba mufinal. Takatamba against takapinda mufinal. Yes. Tikatamba against Zambia. Iyo manje yaitwa yamutaura yaunetsa. Iyo yaitinetsa iyo. Ana Kalusha. Ana Depi Manking. Depi anga chiripo kazoli age kubea choka. Ana Charles Msoni. Aiwe. Ndo age kubea choka inoiziya team yaje. Ana Easton Mulenga. Ana Easton Mulenga. But vaichko. Vaichko kuchika yobu. Vaichko maZimbabwe. Isusu tichivachkawo. Vaichka maZimbabwe isusu tichivachka. Yeah. Ana Kalusha bwanya. Saka tichitamba kudaro anaugowesa zvangu. Yes. That day anaugowesa. But takatamba takazorowa zvedu mufinal. Takarowa mapenalty shootouts. Takarowa 4-3. But niniwo ndasinga mapenalty ndasingaite sei. Ndasinga anambobvira ndaro. Mekwata. Aiwa kiri yangu anambobvira. Sekumaita matop goal scorer mugoresa but musingarowa mapena. Handinamborowa bvira ndaro. Ndaisenzesa makumbo nemusoro.
You know, I was a penalty kick specialist in most of the teams I played for. And in my career, I never missed a penalty. Oh. So that's not quite. I understand quite. Just see my deal. Okay, then is that the tournament Yamagasu told what you think Black Rhinos? That tournament was Peter Nyamanga, head coach. Ashton Yatsika was the assistant. And the other assistant coach Futukuji, Black Rhinos, Shepard Dariji, head coach. No Wakandu on Ego Ashton Yatsika. Agata Yoga. Mailemi, was a do Sassia. Mailemi, by this took away Rhinos. Kata kumasoja sikazaiwa uya ku Rhinos ndikati wo zvikanzi kune ndopa kunana ana Sinyo ana Mididana ana Sticks Mtizwa yangatora cream ana Jafet Mparutsa ndikati kune cream uku ndinokwana ndakati aiwa ndikwadi ndakati handikuda kuenda saka akaramba achiita sei achiuya Ashton kusvikira ndaziita sei ndabvuma. Then you went. That was when 1983. 1984. 1984. Yanga yatopinda mpremier. Oh, yakapinda ndipo makazoenda. All right, let's hold it there. We're going to go for a break. When we come back, we're going to talk about your start at Black Rhinos. Mani ukangabvunza kandira kubvunza futi kako. Guys, we're just going to go for a break. When we come back, we're going to talk about Maronga Nyangela's move to Black Rhinos. That was major. Mangonzwa Mazdatauro, Stanley Nduma, Sticks Mtizwa, Jafet Mparutsa, Love Mochukuna, William Chikaoro Mazdacho. Don't move away, we're coming back after 1 minute. Welcome back, in touch with the legend. We are with Maronga Nyangela, the bomber. He has been at Black Aces. Now he is on to Black Rhinos. Black Aces, Black Rhinos. But before we do that, we want to know about a certain player at Black Aces before we talk about Black Rhinos. Ashford Chumtanda. Tell us about Ashford Chumtanda. Yeah. We have heard a lot of stories about Ashford Chumtanda. Ashford Muna anga talent. Ashford anga ine talent imwe yekuti natural talent. Yes. Ashford changa asingadi kutrainer. Angasingadi training. Training anga. Kuzodai trainer manje. Kuzoti danga ari trainer. Maiwe. Dakatenda kana kunze kwenyika. Okay, time yacho dai trainer, but Ashford munhu akasingadi kuita sei kutrainer. Saka tiri kuesisi ikoko taiti tichitrainer. Ashford ainyepera kuti ndaita sei ndakwara anyepera ndakwara saka kwangu kune goronga ranga ririko train unongozaya maerera nemvura kuti tatraina kudaro wanzo Ashford aikambaira nemutre aibudirawo kuside obva auya obva akambaira nemutrenchi achiuya pamabhegi evanhu ipapo auya pamabhegi evanhu ipapo isusu taizosara tapedza training totasatasa muhomwe dzedu hamusina mari yatorwa yese Ashford akwamushandira pamwe akutomwe anga asingarambi kuti ndindatora aiwa koma edu musungisa mhosva dzake dzani dzakawandisa but sometimes taiti kuaces chaiko tichida kutamba 2:30 because kudhara maichinjira mudressing room. Tagara tese kugwanzira stadium green paper pekuti maplayers ese aonekwa kunzi Dynamos aruku ese mese maita sei mauya paiva pauya mapurisa kunyere pauya mapurisa tiri kuda Ashford Chumtanda muda Ashford Chumtanda before game once play vakuru vobva vazonegotiata nemapurisa aya kunzi aiwa Ashford ane nyaya yakaita nezuro kwakati saka tiri kumuda kwamachipisa
Wotokumbira kuti mtoya naye after game. Aitokumbirirwa after game. Aitozotorwa after game. Akutenda pati pabhora. Achipodi akandiitisa ndiye akandiitisa kuti ndiite shungu dzekutamba bhora nekuda kurovera bhora mugedhi kuti muitise vanhu mari kuti ndaitisa aiti kana chisipo chimupana ichi hatiite mari saka zvauri kuita mari ndingopasa chete chimupana ichi chinogohera chete aibva taura kuti don't worry ndokuziva zvaunoita sei zvaunoda saka aingoti akariti chest pasi kwaipiwa pasi yakaita sei yakagohwa kudhara iye aiti ndikakupasa ndakutotarisa kusenda ndoziva kuti bhora ramuneti ende for sure. Unfortunately, ndakazongomona akutambira KD. I think it was towards the end of his career. Saka hatina kunyanya kuona zvimwe cricket. Ko yekuisa mashutazi muhomwe manyanza anga asingaine bag aiisa mashutazi muhomwe akatipiwa bag aitengesa ndeshuwa here tinongozozvitaurwa kanyanya. It's true. Because esizika ndo yakatanga kuuya nema double numbers. Yeah. Double numbers ndo api yekuti uniform inenge yakanyorwa 22 mashuro. Handita isusu taida kuti number 2, number 3, number 4, number 5. Saka yaiti number 2 yacho yaibva yaiswa 2. 3. Nenamba pamashots. Saka ipapo maipiwa sese nemabhegi mabhegi taipiwa but Achford anga asingauye nebhegi maybe aingoti kana aripiwa ipapo akafunga mari akutopasa bhegi rere but shooters aiva yakaisa one uku dziri 2 kana kuti 1 uku pamberi apo kana kuti aiva asina shooters ozokumbira vaitamba muri what a player, you know, I would have loved to beat Ashford. Then you moved to Black Rhinos now. Right. Yeah. I moved to Black Rhinos 1984. Yes. Paine ma stars. Ana Sinyo, ana Stix Mtizwa, Hamid Dana, Jerry Chidawa, Jimmy Mbewe. Saka makandoni kusvika kemi. Kurainos. Mastar esangatu kweza. Esangatu. Avakauya machiri division 1. Yeah, some of them are actually division 1. Yeah, because if you telling me kuti vesa vakasvika vatoko kasaka makati nonoke kusvika. Ndakati nonoke kusvika pa. Zvotyisa kamanje kuzosvika timu yarukwa kudhaya. Ipapo ndakatya. Ndikutaurire. Ndikati papa kwamada kundiendesa uko handitambi bhora. Tukazaiwa unotamba, don't worry. Kutrena kwako chete ndokunokuitisa kuti uite sei? Upinde mutimu. Apa mukusimbiswa na coach. Apa ndokusimbiswa na coach. Apa ndakabva ndakusimbiswa. Vika muchisimbiswa na coach. Plus Jafet taigara tese kumbare. Okay, yeah. Taiti kana tapedza training toitenda tese achindisimbisa. Oh, okay. Achindisimbisa Jafet muparuza kuti ano unotamba. Kusvika zvishuwo ndaita sei? Ndakutamba. Yeah. Tichinja na Jerry Chidawa. Taimboti but anambobvira ndatamba pabenji. Serious? Apo maizha. Apa makutosvika unoita regular. Jerry ndiye atombogara pabenji. Jerry ndiye atombogara pabenji kana kuti aitamba kuri ku left side. Ku left side. Jimmy Mbewe achigara pabenji. Hey. Then tell us 1984. 1984. You didn't win the league 1984. Takawina league. Takawina league. Takawina double. Oh, double 84, yes. Ipapo ndakabva ndaita top goal scorer. How many goals did you score? I scored 19 goals. 19? Yeah. Okay. 19 goals. And ndakuzviita zvangu top goal scorer. Akaita top goal scorer ndi Chinyaride Sheikh Mentau. Mr. Goals. Yeah, angari Mr. Goals. Yeah. And ndakabva ndaita I was second top goal scorer with 19 goals. But you were top goal scorer with Rhinos. Ndandiri top goal scorer with Rhinos. Pasina pena.
pasina kana penalty Roma Rhinos. penalty yaro wana sticks Stick. sticks kana kuti sinyo but yeku Rhinos taiwanzorowa na Love Mochukuna a defender. Oh, is it? Yeah, because angari Mr. Perfect papa penalty. What about your combination? Untiani munhu wamainyatsa kana arimo mugame musiwoyo ku Rhinos. Munenge triple. Ku Rhinos quite sinyo Hamid Dana sticks mtizwa. Midfield guy. Yeah, angari midfield. Vayangene dombo remidfield. Angari dombo remidfield ivo vanhu ivava vanga vakundiziva zvandinoda. Yes. Saka kugoisa kwangu side kwangu sanetse. Because tandane kamwe kainzi pane kamwe kanotaurwa ndizvochirungu vanzi telepathy. Liroro wetanje. Mama ve telepathy. Kekunyazozoti kana uyari apa ndani apa katonyatsa uyani apa because anorikurusera apa. Exactly ndizvozvo. Saka pane rimwe game ratakatamba ku Chazotaitamba nechi. Simon Mugabe was playing on the right side. Right back. Right back. Saka akatacha na Sinyo. Ndobva azopesera apiwa ndobva akrosa. Jerry Chidawa was there. Ipapo. Jerry Chidawa scored that goal. And Simon akadezera kuti aiwa ranga risiri rako ranga rira stick. Ndimaifana kuruwana. Tisafana kuruwana bhombore. Akati Simon akati aiwa haana kumbocelebrate akati aiwa ranga risiri rako gobhore. Ranga ningi. Kuratidza kuti tandane ka-understanding katandane nako zvekuti Simon akaenda uko. Inini tikati kufa post Jerry Chidawa wabva pane post. Pane post. Ndikati team remahedha. Zvese. Plus Sinyo wanzwa. Achitamba ku-right uku. Sinyo tata kuma-understanda. Aita akadai so maoko ake kudai so. Obva wazoti cross yako ita sei? Yakuya gara wakaita sei? Wakagadzira. Ende yaiuya isaidha musoro kana kuti pagumbo. Iwo pedzisa zvako. Aita akati pane kamugastaira kaaita kake Sinyo ngekuti aita akaritsika bhoro obva arifambisa kudai so. Obva wazoti akangorifambisa chete pamberi uzoti ruri kuuya nepamberi pako nepasi. Iwo obva wangosvika uchiita sei uchipedzisa. Ka-understanding kako kaibvira kutraining. Combination yenyu manje one touch from Japheth to Maronga go bora. Inogara itaurwa mukangotaura mubhora mafootball circles unongonzwa from Japheth to Maronga go bora. Katoreka statement kebhora kakavaka tinotoziva kuti kaitaurwa. Hazvingouya kazvega Alois. Zvinototrainwa zveshe. Taitozvitraina izvozvo zvibozi taitraina kuseni toenda kulunch. Taenda kulunch isusu tanga singaende kulunch naJapheth. Japheth aibva ati handichi Jerry, myself na Jimmy Mbewe. Tutora mabhora Japheth ari pagedhi. Tutanga kumurovera mabhora. Izvozvo zvokuti from Japheth to Maronga yangera go bhora zvaiitika after tapedza kumurovera mabhora. Tauda kuenda kunoita semanje kuna ataka manje kumberi. Saka Japheth pama goal kicks ndiye aitora. Pabhora aiti akakroserwa naJimmy Mbewu akaribata inchi zumudenga obva arova counter. Ndo izvozvo taitozvitraina zvasingangoitika zvega muground ayo taitozvitraina kutraining izvozvo kuti Japheth aiti akabata bhora obva aisa kumberi. Inini raiswa kumberi over the defense richingobhamba ka1 volley mugedzi bomba from Japheth. Ndo pakazova bomba manje. Pekuti bomba apa rakauya naEvans Mambara. The late Evans Mambara achidedzera paredio. Saka bhora rapera ndakangonzwa kuti bomba. Kwarunzi bomba ndiani? Zvikanzaiwa ndiwe tazwa uchidedzerwa uchi muredio Maronga nyangera the bomba. Hausiri the man with the two surnames. With the man with no names. Why no names? Maronga Nyangela.
Havana zita chairo ana Peter ana John ana zita chairo raisikanwa pamudhoro kuti boma ndora raisikanwa ipapo iro kuti marongo ere Evans Mambara. He was a legend himself. A legendary commentator. Taurako. Jeez. Ati yawawani. Kana udedzera nezvinhu zvechisoja so. Zvese aidedzera. Jeez, zooms away like a jet fighter. Akapa most Rhinos players nickname. Simon A.K. Mugabe. Ndiye Evans akapa Jeremiah Dzungumeni Chidao. Hanzaita seko Dzungumeni. Jerry, he was a hard running green. I chase every boy returned from yes, loose boy, yes, Jeremiah to Indira Chet. Speed yanga yakanyanya kuwanda. I know. Okay, tell us about this game. I want to know about this game. You know, I was listening, I was still a young boy, and at that time, I think I was like following football on radio now. There's this game, Ramakatamba name, was it named Kana Red Arrows? Kana, Power Dynamos, yes. Power Dynamos, and you beat them 2-0. Lusaka, yes. Behind the Chico Stadium. Independence Stadium. Rakakwezwa 2 na Chirichida. Yes. Tell me about that game. I'm very interested. Riders were radio na. Riders were. Saka takaiwana fit pa radio 1, but Riders were naimwa enzi tennisly wewe so. Patakasvika kuZambia wanzwa. Vaingodedzera kuti unongoza maZambia vaingoti 2-0. Munorowa 2-0. Who was Power Dynamos doing the biggest team in Zambia at that time? Ground raw rainzi tatakatambira tinotambira ku wanga siri independent takatambira ku ground raw wanga waine ground raw rainzi can't remember man ground raw wanga waine ground raw nikoko kwangu singabudiwe kwangu ri kwainzi ku fortress kuti kana any team ikauya but isusu mapinda masoja takapinda maziva game iroro. I remember that game very well pa radio. Zvakaitika izvo zvaJafet izvo zvekuti from Jafet to Marongwa to iro gobhora rekutanga iroro Jafet akangoribata wanzwa ndobva ati ini ndobva ndabreaka kuenda ku right side saka ndabreaka ku right side ndobva ndariwana chi bhora ndobva ndangoriwana ndobva ndariti kuna Jerry Chidawa achipedzisa gobhora 1-0 mazambians akati muno kugoyeswa bhora munomu neaway team vachidaro the second gobhora hairo pakatambwa bhora wanzwa from Simon Mugabe to Stike to Sinyo to Jerry Chidawa gobhora second gobhora it was a flashing header wanzwa yekuti 2-0 ndakanzwa kuti commentator achidaidzera zvikanzonzi mazambians anga kamaka sticks mutizwa naSinyo Ndunduma because vakaona ku national team vanzi vasingaosiya kuti kana anonzi Jerry Chidawa unoziva Zambia yese yakanyarara pahotera pedu bhora parakapera vakauya vakaungana pahotera unoti ndada kuona kuti vanhu chaivo here kana kuti havasiwa ipapo game iroro no, I remember that one. Takanakirwa wanzwa. It was the inonzi chiyanga chiri Champions League. Yanga sati yakunzi Champions League, yanga chiri Africa Cup of Club Champions. Yes, exactly. Yanga yes, exactly. Makazodyiwa netimu ipi? Takazodyiwa US Gore. Oh, yekuSenegal. YekuSenegal takapinda mu quarter final. Kuno takatanga tawina 1-0. Kuno, I still remember. I can't remember. I don't get me wrong. Anchaziya manje. Anchaziya. Takawina 1-0 Ndoka mazo uko makazotamba sei kuSenegal. kuSenegal takazorowa 3-1. Paine umwe ainzi Bokande. Bokande angachiriko. Angari. Asati aenda kuFrance. Asati aidedzwa kubva kuFrance. Ndozvavaita zvaimboitwa musi tungo Dynamos izvezvi. Exactly. Jean Bertrand Bokande. Saka Jafet angasikari kumuona because akambomuonesa moto ofutika ku national team.
You know, from Zimbabwe. We wanted to do an interview with him about Bokande because Grabowska coaches. I got a lot of stories about Bokande, but it's a story for another day. So you got knocked out in the quarterfinals. Then it was back to the drawing board again, but you didn't win the league in 1985. I didn't win a league in 1985. When were you top goal scorer in the country? Is it because Makaso win a foot league in 1987? Dancing at is top goal scorer, but I was among the top scorers. The top scorers, because my medals are going to runners up. Runners up, okay. My runners up. Do I now? I can want this. And that's the top goal. That's the top goal scorer. Katatu. That's the top scorer 3 times. Okay, we're just going to go for a break. When you come back, we're going to talk about your times as the top goal scorer in the country. We want to know about it and how many goals you scored. Guys, we're just going to go for a break. When you come back, we'll be talking about the Bomber scoring goals for fun and also his time with the Zimbabwe national soccer team. Don't move away. We're back in a minute. Welcome back, In Touch with the Legend. Talking about football with the Bomber, Malonga Nyangela, top goal scorer in many times. I say a lot of years, many times he was top goal scorer at Black Rhinos, but he was also top goal scorer a few times as well for Zimbabwe, in Zimbabwe actually. So we're going to be talking about that. But before we do that, there is the match that we want to discuss. For me, I think it ranks as one of the best ever soccer matches that I've ever watched in Zimbabwean football. Black Rhinos versus Capes United, Chibuku Trophy, 1987, final. Replay. First game 3-3. First game. Replay. Tell us about that match. I just want to know what was going on in that match because I was there for especially for the replay. I was actually there. Replay Gurufaro Stadium. Yes, Gurufaro Stadium. Yeah, give me Raganeta one. Game rakanetsa iroro Capes. No, replay into Yamakasutambira Gurufaro Stadium. First game rakaita 3-3. Norandroya 3-3 regurufaro. 3-3 takatambira Gurufaro. Game iroro rakanetsa game iroro because Capes yacho yaiuya game iroro kwaiti Joe Shambo, Fred Piri, Anthony Gambani, Dixon Ngwanya. Fred Bill, Amayenge, this guy from this guy and Moyo, and Tobias Moyo. Yeah, right. Capes, Kweche, first go Bora. Rhinos, Kweche, equalizer, Jerry Chidao. Capes Kweche 2-1. Rhinos Kweche Sticks Mtizwa. Capes Kweche Shegmentauro 3. Rhinos Kweche Futi Hamid Dana. Ono wanakirwa rebora kuma. Is my name Samuktaur. The names. You need an okweza zvakwiba. Because I was Dakadaka Makwa. And Charles Banda, they are Tamba CB Capes, yes. I got Clever Mzua. Clever Mzua, I tamba when I break. Okay. This guy and Manoga has to piece of Tamba. A piece of Tambira Capes Futumanwake. Oh, I tamba CB so. CB I tamba na William na enzaniku. Tobias. Aiwa Tobias. Akazoya kumashure. Ainzi Salad Twaliki. Oh, Salad Twaliki. Ndiani mwana akazotamba Shingi Aron. Shingi Twaliki. Yes, Salad Twaliki. Salad yanga Salad na Charles Band. Okay, I remember Salad Twaliki. Yanga yakaipa CB yoyo. But that game was outstanding. Game iro rakanakidza. Da time yacho
ana Franco vai record pa TV raingoramba richitsokoreza kungoti time yacho kwangu sina chi kusina TV kwangu sina TV time yacho but yanga iriko zvayo but vaingoitawo pano nepa but game yo yakanakidza. Even inini, I would have loved to watch it over and over again. Sure, kana inini ndaitodawo kuramba ndichingorizokeredza kuona. Then Ukrainos makazoita top goal scorer, makamboita top goal scorer in the country. How many times were you the top goal scorer in Zimbabwe? In Zimbabwe 3 times. 3 times? Yeah. Do you remember the years? First one ndakaita tie na Adam. The second one ndakawina top goal scorer ichiri kunzi Conte shoes. Yes. Ndopa ndakazopiwa Conte ndobva kamurungu kacho kainzi Hassan what kakaspesa kuti iwewe takukupa trophy because every year uri win. Ayo hausi kuiwina but unenge urimo mu top 3 urimo mu top 3 saka pandakazoiwina manje ndakabva nditi no tora worakidzawo chi vazukuru vako nevana vako kuti daigoesa bhora consistent. Trophy yacho ndakazoipani handichaziva ndinayo ndakazopiwa ya shield yacho ndinayo. Okay. I still have that shield kuningirini because trophy ndakadzosera saka ndinoti akukupa shield yokuti ugare nayo. But tell us about the year Mageta Ningrini tie na Adam Love. It's quite interesting. Yeah, takaita tie na Adam Love. Ndaida go bora 1. Tichitamba versus Chapungu. Last game. Yes. Ndaida go bora 1 tichitamba against Chapungu ku Ascot Stadium. Yes. But yakaramba kubuda. Mamuri but tie 29. Ava musara ne 1 tichibuda 1 go bora. Uku ndichitaurirwa nevanhu vanga vari kunze kunze Adam haana kugowesa iwe ugowesa tozoita vanhu vetoziso tiri kuteerera vanhu vari paredio lawayo Adam asati agowesa iwe kanda rakaramba gobhora. What was the score line there? The score line I can't remember. Takarohwa neChapungu 5 here ndichaziva. Rainosei kudyiwa 5 neChapungu futi zeyamwa. Ibhora unoziva. Ibhora. I'm smelling a red out. Rainosei 5 neChapungu. Ibhora. Rainosei Aiwa, ibhora ipapo. Pasi mawashaya 1. Ndakashaya 1. Inda, usaifamba sei mama makwe. Ndakangotambo ipapo ndakatamba first half. Because ndaidiwa kundege. Kundege medo ndiko kundege. Ndaenda kumaSoccer Stars. Because kudhara maSoccer Stars mamuri one of the Soccer Stars of the year. One of the Soccer Stars of the year. Saka makunzi buda mgame mende kumaSoccer Stars ndezvebhora ere manje. Kudiswa mgame time yacho indege ndasikazoita. Kuti kwarare manje. Maida kuendeza. Saka ndaida kuenda kuBulawayo. Aibo. Wait a minute. Mire. Let me understand something. Mamuri kugweru imimi. Ndofa maburitswa kuti muende half time. Kuti mudrive kunobata ndege yekuHarare. Kuti mukwire ndege yekuenda kuBulawayo. Yes. But kudrive kubva kuBulawayo kugweru kuya kuHarare. Ko zvakafanana kana nekubva kugweru kuenda kuBulawayo. Saka mangoni kungodrive kuenda kuBulawayo ke. Transport yacho pambasina. Transport yanga iripo ndeyekuti chi yekudzokera chi kuHarare chi nekunokwira chi ndege. Kana ndaingoda kukwira ndege chete. Ndaingoda kukwira ndege alusi. Because tiketi ndandinaro muhomwe tiketi ndege. Zvakafanana mutakaenda kuHarare uzoenda kuBulawayo kana kungoenda kuBulawayo straight. But anyway, I understand ndaida kukwira ndege. Although zvedu kuRhinos taitravela zvedu nechi most of the time kuRhinos taitravela nendege. Which one? Ndege dzatadzana the army. No, not the army. Idzodzo taitoenda kunokwira ndege ku airport. Tichienda kuBulawayo. Kuwangi. Zinzanziri boy baba. Tairudzikira kuVictoria Falls. Tozotora
because bhazi ranga singade kunyanya kufamba steering kusenzeswa steering saka taibhukirwa chi tozopiwa twanzi tumasafari chichi tumabhasi ndoto taibva zobva natwo kuVictoria Falls takuya kuBulawayo zvaikufambira zvakanaka zvikufambira. Yeah, speaking about that bus, I remember that bus, you know, sometimes when we were playing also we were accused of joining Rhinos because of that bus. What was it about that Black Rhinos bus? Bus iroro rarakanaka always. Bus rarakanaka. Mukati mamune TV, mamune toilet, mamune fridge. Zvokuti vanongojera HOC masupu what then mama nechibhazi rine TV ranga rine TV harisiro rega bhazi ranga rine TV here muZimbabwe yes ndiro ranga rirega ndo ranga rirega ranga rine TV muno bhazi ro ranga rakanaka bhazi plus waiti kana wakwira mubhazi muno plus Rhinos yaichena hapana timu yaichena kupfuura Rhinos because pane training kit maipiwa football boots maipiwa ini ndandine contract yangu yandaipiwa kuRhinos yekunzi if you score you get a pair of boots, pair of football boots. If you score you get a pair of football boots. Saka ndaito izvozvo zvaindimotivheta izvozvo but ndandisiri ndega ndandina Jimmy Mbewe ndandina Jerry Chidawa saka mainzi muri 3 so pa 3 wenyu but musanyimane mabhora panana ichi mabhora but anogoesa chete anoya kuoffice kuzopiwa chi mabhutsu ipa maichena mabhutsu abachibhazi sometimes background nechibhazi sometimes team ka taidzirovera kuchena nebhasi pawomapo paipa wainzwa waiti uchita womapo player waibva wanyasona kuti tavarova because aibva atanga kuadmire from pasi kusvika kumusoro apa makapfeka quality shooters Adidas chimwe chibhutsu cheche chanchiri chaAdidas here tatiri under 14 at that time pane chimwe chibhutsu chamakambopiwa so changa chine mastuds eblue nechitang chaidai so taiti kana makutraina so first team taigara takatarisa so tiona itazi so yakasatamboona muno muZimbabwe tiona first team so and it was inspiring yanga iri chii shooters yamainge mapfeka sezoti shooters yainzi chii but isusu ndanga tangoiti Muramba tanga tangoiti Muramba but yanga ine star rayo ndakukanganwa dzainzi chiisterepo yanga iri Puma kai yanga iri Puma uright papa yanga iri Puma ine zitangi so saka zitangi zora mama kuiti Muramba mai zitangi zora raiti Muramba yatenga ndosaka mai vanhu vaifangotanga kutongovhunduka zvaone ndigiri muchisvika taiti tichitamba pa half time waingoona kuti bhutsu yaisi kundiitira waibva unochinja wakutopfeka imwe inyowani because tandinadzo saka idzodzo ndo zvatairovera matimu atairova ka taiti tikatadza kuirova pa first 10 minutes tairova the last last 5-10 minutes dzekuenda kuhalf time kana kuti the last why was that I don't know because unozabhora zvarinei fitness ndo bayanga yakukaunda ipapo because taitrain always we used to train mafacilities epa one commando angari akanaka zvisingaite zvese maizviwana swimming pool gym zvese zvamaida professional football zvese zvamaida maizviwana. Okay, but tell me, this I wanted to ask you this, man. You came late because what we know is pane gang rakapiwa madena. Pane gang rakapiwa dzimba, jina bore kuna nani. Saka muno makapiwa mezi. Ndapo ipapo. Taka hatina kuzokwanisa kupiwa tese. Kwakangopiwa few guys. Tix Mtizwa.
Stanley Ndunduma. Who was there? I know Jafet. Jafet Mparutsa. Yeah, yes. And then Ashton Nyasika was also given house. Kwasi no konzeresa division here. Azvina zvazvo kukonzeresa division because vanga vati vanova tese tichazopa contract pavo. Tese tichaita se tichazodzwana. Saka izvozvo hazvina affect Okay, that was the story that I really wanted to ask. But now, let's go to the national team now. What was it like? No. Takuda kumanya manje. Panika nyaya yakandogara ndibvunza sidereki vanhu sidereki kuda kuziva kuti ndoda kuziva vanhu vanga vati the naughty boys. Who were the naughty boys mutimu? Parainos apa. Parainos. Yeah, toda kuziva vanhu vamweni musikanzwa ndo vatoda kunyaziva sidereki danani apa. Simon Mugabe. Aisa sei. Simon Mugabe. He was a naughty guy. Jafet Mparutsa also. Tell us the stories. Some you remember. Was a naughty guy. Jafet aiti tichitamba bhora wanzwa. Aigona kurwambama uri defender wako. Kunye. To wake you up. Anga singakuroimbama kuti ainyaso kupabadzira kuti wake up man. Wake up. Munhu anga asingadi zvokugoheswa ari pagedhi. Saka ndo unoti hwake hwaanga anawo neumwe hwaaita. Toti kuna Simon Mugabe achimbotaura neumwe wajafeti umwe unotiwo ndoatoda kuyazonzwa aiti umwe Jafeti aingokuitira tuma funny things kuti zvakangoitika kamwe chete tichibva kwaMutaro. Bhazi rakaita breakdown revhiri. Saka parakaita breakdown pavhiri paipai madriver anga asina wheel spanner. Saka takazokumbirawo wheel spanner kune vamwe wanga ane chirori wakangoona kuti bhazi rinenge raita problem. Saka patakakumbira wheel spanner paipai. Saka tapedza kusungirira nikirini vhiri wheel spanner yakaita sei yakashayika. Yashayika kudaro. Wheel spanner. Ingawanika. Nyamba Jafet atora wheel spanner yaanoipfekedzera. Why the wheel spanner? I don't know. Do funny character yake yaanga ari. Tatsvaga manje zvikanzi aiwa. Vanhu vanoti aiwa. Pambosvikani panapa. Zvikanzi pasvika nhingi. Zvikanzi tarisai bhazi. Ndo patakaenda tikanotarisa mubhazi. Takaona wheel spanner tese takabva tangoziva kuti Dijafet. Shasha yasvika nepanapa. Hazvina kana problem. Tell us about Juju. Kwaishandiswa Juju. Inini I don't know kuti time yacho kwaishandiswa Juju. Legacy is no Juju. Juju ndoziva kuti Juju yataishandisa. Tonga turipo tumwe tumanhingirini twaiswa nemaindia munhingirini mumashops. Waiti ukapinda mushopu konhuhwirira ndizvo. Itwoto ndo twaingoiswa mumadressing room. Kungoita tuma air freshener akatoiti. Kanga siri ka air freshener. Kaitopiswa kanga saka kaibhizirwe. I don't know. Because mazuvano manitaurira nenyaya yekuti Dynamos yaitrainera apa, Legacies apa, Cape United apa. Mazuvano mukada kusvika pari kutrainera Dynamos muri weimwe timu pane paine mabouncer munototandaniswa muchiruko kunze bhai kunoku mukasvika manotrainera Cape United munototandaniswa nemabouncer muchiruko but maingotrainera pari open paimwe timu ichitrainera paimwe timu ichitrainera apa. Zvazochinja manje mazuvano nokuti matimu achatodi kuonekwa achitraina apa but vanondanzi nyaya dzemushonga ipapo right nyaya idzodzo dzekuti vanhu vanga vakutsvaga zvana mushonga izvi. Hanzi kwangu nehanzi yainzi gobhora.
mishonga yo mishonga unonzi gobhora anga atoriko mudhara ainzi gobhora kupi aigara anchazoti aigara kupi nini aitonzi gobhora iye mudhara iye because most of the team pandakambonzwawo kuti vakaclashana kwagobhora kwagobhora munhu aitsvagawo mari always achiti nditine magobhora saka imwe timu ikanzi magobhora imwe magobhora imwe yainzi imwe maipiwa akanga ngori kabhilief pamwe ndosaka makaita 3-3 nekepsika let's move on. Let's talk about your time in the national team. Chingosuzumira tichizoka zamanje maitaura nezveSekafa kuti makatamba tournament yeSekafa. Yeah, Sekafa takatamba yaitambirwa kuEthiopia. Okay, that was your debut tournament muri kunational team. Tiri kunational team ka. Yeah. Taitambira ka town kakunzi kainzi Asmara. Ezvinhu ndokakunzi chi Eritrea. Yeah, ndo ya Eritrea manje ya Eritrea manje. Yakasplita was Ethiopia. Saka isusta ndiri mu group B. Saka taitambana na Zambia. Ikoko kwangu nechi Malawi. Zambia tatiri 4 teams. I can't remember what my teams are there. Ndo pandakatanga kutamba matimu ekuno kwanga achitamba muKosafa iSekafa kwanga kusati kwane Kosafa kwanga kusati kwane Kosafa iri Sekafa saka dzimwe timu dzaitambira Ethiopia home country yaitambira ku Addis Ababa isu tichitambira ku Asmara kwainzi Asmara ndo ya capital ya Eritrea na ndo ya capital ya Eritrea kwa niye kwangu ni kefi futhi time yashira eish sama msingatyi isusu maZimbabwenzi isitaingofamba isi musingaziziye tasingaziziye kuti kune kefi taingofamba time yataita yataida but taizongodzorwawo nemasoja aitozoona kuti ava because kuti tizikanwe regalia yamaipfeka matracksuits so tainzi pese pese pamuri fambai makapfeka matracksuits so that masoja anokurumidza kukuziyai kuti chi ava vasi muno saka game iyo my first game takatamba I scored I remember chanzoti ndakagoisa I was partnering Sheikh Mentauro. Okay. That was a deadly strike force. Yanga yakaipa Madina Lova ari kurimwe wing kumwe wing kuna Joseph Machingura ine ndinani chaziya kuti kusinywa ngariba sinyanga sipo sinyanga anga aripo aitamba pa mukati pa behind asati aenda kuwing okay. Aitamba na Sticks na Joshambo na Sinyo okay. Aitamba vari mukati uku kuna Madinda lo speed wing Joseph speed wing Machingura ngari speed wing futi saka ini ndichipatana na Sheikh Mentauro. So how far did you go? Ipapo pa game yo takapinda mfinal. Takapinda mfinal tikazorowa ma-penalties kwa Addis Ababa. Takarowa ma-penalties ne Ethiopia takapinda mfinal ne Ethiopia but final andinozotamba. Andinozotamba zvangu final because pane zvakazoitika. Ayo zvakaitika. Unongozama kocha ni pa selection. Pa selection ndo ndakazogara zvangu pa bench. But inini ndega ndiri pa bench ndanyatsoona kuti timu yakarukwa iripo and pakazoitika zvakazoita ndiri kudai so tichitamba kudaro pabenchi pambaina Ashton Yazika Gibson Omela was also was the coach. Saka tanzi tai warm up wanzona Giba yanga da upinza inini ndo funny character yetu na Ashton iwe
Ashton Shakeman anga ari pabench ipapo. Tandiri tese pabench na Shakeman Maronga pabench aitamba ndiani? Friday Piri ndiye Ghana. Oh, okay. Friday Piri Amayenge ndiye Ghana. Saka papa manje vataurirana pabench kuti angatipinzei Maronga. Andito zvona. Saka vabva kubvumirana. Saka pakusubstitution papa akangozungu sumuka ndobva adhonza Shakeman tauro apa Shakeman anga akwara nei. Papa akabva angosumuka pabench pepe kwakudhonza Shakeman tauro referee sub. Madinda ndobva abudiswa Shakeman ndobva aita sei ndobva ende Madinda akapopota game iyo. Akapopota akati aiwa ndamaifanira kupinza Maronga instead of kupinza Shakeman. Akapopota. Haibo. Bozi anga aona ari mukati kuti no pari kudiwa munhu ane speed apa because ma defenders acho anga asina speed because Shakeman anga aita sei anga akwara ni yake saka ana kumbopedza 10 minutes Shakeman achitamba abuda futi ipapo substitution yanga aita sei sub yanga yawestwa. But how did you enjoy your time with the national team? Ndakaenjoy. Who were the naughty boys of the national team during that time? Elvis Chuchu. Rambo was also a naughty boy. Mashingila Willard Kumalo was also a naughty boy. It was combination ya Mashingila na Rambo. Zvasingasiyana. Because of the Chuchu na Jafet. Yakairo combination imo yakaino twayo twawaito twawo but zvakanaka. We really enjoyed talking to you. Thank you very much for coming. Time there so better because but lastly we just want to know what are you doing now at the moment with your football career and everything. Where are you now? Yeah, I'm a committee member of Black Rhinos Football Club. Yes. And I'm the junior academy. Yes. Budiru Academy. From under 10 up to under 20. Those are true during my spare time and didn't. But you also coached was that Buffaloes? Yeah, Buffaloes, the right coacher. 1998. Yeah. 1998. Takapinda win a league. Yes. At that time, Division 1 yanga irichi. Ichi Zanzi chiri 2 yekugune uko. This. Zanzi northern and southern. Northern and southern. Saka takapinda Jerry Chida was my assistant. Okay. Yes. Takawina league in Division 1. Takapinda Premier League. 99. Oh, okay. Yeah. So you still have ambitions to actually to coach in the Premier League. Yeah, kana ndawana mkana. Yes, you will take it. I will take it. Anyway, like I said, then we've just run out of time. I hope you're gonna get that mukana to coach again, so that we can actually see you on the touchline again, because we used to enjoy seeing you in the field, on the field, scoring goals. So we wanna see the bomber on the touchline coaching a Premier Soccer League team. But unfortunately, our time has run out. Thank you very much for coming to the show. We hope you come again next time, so that we can continue talking about football with you guys. We have just run out of time, so we are going. You know, when I'm saying we're going, you can see my voice is actually sad, because I was enjoying talking to Maronga Nyangela, the bomber. Tell us what you want. What do you want? Which legend do you want us to bring you for next time? Because we are back on Thursday to bring you this favorite show of yours, brought to you by DHMT Accounting Limited from the United Kingdom. But for now, Takuyenda guys, Tonana next Thursday. Don't miss this show, because we are the best. So we are out of here, guys. I'm sadly going. My name is Alois Mujia. Cheers. Cheers.